Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip, nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. ZANU PF yazobvuma kupusiswa naWinky D panyaya dzengoma idzi. Munongoziva mega, ZANU PF yakadedzera kuti Winky D ngoma dzake ngadzisaridzwa paZBC, asi yazochinja ichidedzera kuti chinja maitiro, ichidedzera kuti ngoma dzaWinky D dzese ngadziridzwe, asi dzatisingadi chete ingoma iya inoti Ibotso neiya inoti Dzimba Dzemabwe. Asi vazukuru vaMbuya Nehanda vadedzera kuti hazvina basa, vakaramba kana kusaramba, isusu ngoma idzi tagara todziridza kudzimba dzedu nemudzimota dzedu. Aripo mumwe munhu auya akati iye Winky D ngaatovape ban kuridza music yake paZBC. Mumwe munhu akati toda dzamuri kurambidza idzodzo, ndo dzatiri kuda, Ibotso neDzimba Dzemabwe dzamuri kurambidza, ndo dzatiri kuda ngoma. Mumwe munhu akati Winky D must ban ZBC from playing any of his music. Mumwe munhu akati iye vachatanga kuramba futi one by one, munongoziva masanctions avo. Mumwe munhu akati YouTube keep them for us, ndidzo zidzoro reZBC. Ndozvataurwa namumwe munhu adedza kuti YouTube inotichengetera tinadzo. Mumwe munhu akati chandoziva pakwaziso hapashayike munhu anenge achidedzera kuti arida ngoma iyo inoti Dzimba Dzemabwe kana kuti Ibotso, saka zvakangofanana izvi. Mumwe munhu akati Dzimba Dzemabwe havaimboiridza, tagara tozviziva because now we carry water in buckets, ndo yavari kuramba paDzimba Dzemabwe. Mumwe munhu akati at least kasong kejecha kakuzoridzwa. Mumwe munhu akati ndo pane chokwadi chese pa2 idzodzo dzavari kurambidza, saka isusu tiri kuda idzodzo. Mumwe munhu akati vazoona kakuti ndibaba ava, haungarase baba, unototanda botso chete uri muDzimba Dzemabwe. So handizivi guys tinoti kudii nazvo, asi vazukuru vaMbuya Nehanda vaenderera mberi. Mumwe munhu auya akati Winky D akangofanana step father, unongopedzisira wakumuda chero uchirwadziwa naye. Mumwe munhu akati vafunga kuti nyangadzana iyeye. Mumwe munhu akati takasiyana naZBC kare. So handizivi guys zvinoti kudii, ndo nyaya yanga takuigirai. ZBC yazobvuma kuridza ngoma, yabvuma kuridzwa ngoma idzodzidzi, asi problem iripo, ZANU PF iri kungoketa ichitiza iya inoti Dzimba Dzemabwe neinoti Ibotso dziri kudiwa nevanhu vemuZimbabwe. Thank you so much.